Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita. Ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkachi MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi tambururuka takananga munzvimbo yeEpworth ndo mandiri. So chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Zvakakosha kuti mwana anga achiziva dzinza rake, kuti akabva kupi, anoerei, mutupu wake ndiani, baba wake ndiani. Izvozvo zvega zvakakosha kuti mwana anga achiziva. So chanonyanya kukurudzira kazhinji kunana amai musanyanye kuomesa moyo kune vana venyu kuti vanga vachiziva kuti dzinza rake nderipi. Zvichida munogona kunge makanetsana mwana pasina chaanoziva kana kuti mwana ichiri nhumbu, asi mwana kana achinge azokura anoda kuzivawo dzinza rake. Saka taikumbirisa ipapo kuti musanyanye kuomesa moyo zvakanyanya. So nhasi ndina mama wangu wandakagara nawo pano. Tinonyanya kuti sisu kana tichinge tanzwa nyaya yedu ngatibatsiranei semhuri yeZimbabwe. Chawira iwewe, chawira inini, chawira iwewe, totongobatsirana. Saka so nhasi ndiri kuno kuEpworth ndina mama wandinawo wane nyaya yawo. Saka kana tichinge tanzwa nyaya yawo, kana muchinge muine information yamuinayo, tibatsirei kuti mama wedu wakwanisike kunge vachibatsirika. Tinoziva kuti wakuru vanoti hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti idzingirwe imbwa kana kuti itandirwe imbwa. Saka so ndina mama wandinawo, ngatinzwe kuti nyaya yakamira sei, then tobatsirana dambudziko ropera. So thank you very much. Chirege tikwanise kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Mama makadi? Ndiri pangu makadiwo. Ndinofara mama, kuri sei kunoko? Aiwa kuchenako. Handitika. Aiwa tinotenda mama. Right, tauya. So muchidimbo mungakwanisei kumbotitsanangudzira nhoroondo yenyu kuti yakamira sei? Nyengo yakamira yakadai. Tine mukoma wangu anga akarorwa naPotsiga. Okay. Arorwa naPotsiga ndofunga vakakwanisa kusiyana nezvinonetsa. Vakanga vakaita vana vaviri. Okay. Musikana nemukomana. Susan Tsiga naTawanda Tsiga. Okay. Saka dambudziko randinaro randoda kubatsirwa ndiri kuti mwana uyu awane baba vake ende azive dzinza rake. Okay. Vana ava havana hama, tingangoti mwana uyu noti asara ari mumwe chete, mukomana akashayika. Saka pasara musikana. Okay. Chandoda kuti muMeZimbabwe ndibatsire ndichikuti mutibatsire kutsvaga baba vake Potsiga. Hatisi kunyazoziva kuti ari papi. Vana Potsiga vatiri kuona naPotsiga vakawanda. Okay. Asi iye asiriye. Alright. Imimi munin'ina wenyu mukoma ndo wane wakasiya iwo wacho wakashayika. Saka imimi ndimasara saamai. Ndindasara saamai. Alright. Imimi nhoroondo yenyu mazivira amai taPotsiga achigara namukoma wenyu, waigara kupi? Vaigara muno meEpworth. Okay. Tingati vakambogara Midfield ndezvekare izvo. Vazorambana vanga va muno meEpworth. Okay. Ende makore avarambana makore adarika ekuma 83 84 zvichienda kumberi uku ndopa vakasiyana. Okay. Saka nhoroondo yawo magariro wenga wakaita, wenga wakagara sei imimi muchiona mukoma wenyu wakagara naPotsiga, wenga wari vanhu wakagara sei? Ugaro wavo wanga wasina kururama kuburikidza kwekuti vaiva vari vanhu vaigara vachirwa. Okay. Asi isusu tichionawo zveduwo hatiri vadiki zvedu tizotsurawo mukoma taikwanisa. Taiona kuti mukoma akanga ari wrong ndokuti mukoma aisabvuma kurohwa nemurume asingadzoseri. Okay. Anoti tinopedzerana. Alright. Zvokuti kana pakusiyana kwavo zvakare ndo rakaita dambudziko rokuti vasiyane nokuti yakanoita mikono yese. Mukadzi zvekurwa aizvidawo, mukadzi aisatsiurika. Saka imba yache ndo zvakaita kuti imba itadze kumira. Imba ingamire ine mikono meiri hazviti. Ndo dambudziko iroro. Alright. Saka so zvadaro mama, tiri kutaura zvegore ripi rekuti vakasiyana? Wakasiyana kuma 1980s ikoko zvichienda mberi.
handizoziva kuti gore ripa, asi kutangira pa83 84 nokuti mwana wesecond born angari wa 82. Okay. Ehe, saka vana vakasiyiwa vari vadiki. Alright. Paripo panga paine dambudziko rokuti munin'ina wemurume akambotumwa kunzi auye kuzotora vana nambuya vacho. Baba vakatendera kuti vana ngavaende. Mai vakaramba vachitaura kuti vana ndakachengeta ndega, handingoni kupa vana vangu imbwa iyi, handikwanisi. Semunhu anga asingadzoreki atina zvataigona kumuita. Asi ndofunga baba vakangosiya vataura dambudziko rekuti mangwana zvichanetsa. Vana vanoda kuziya pavanobva, vana vanoda kuziya baba vavo. Nanhasi ndiro dambudziko riripo rekuti mwana adawana vabereki paakabva padzinza rake ende aziya baba vake. Alright. Saka mati wakaita vana vairi, mumwe wacho akashayika. Akashayika 2022 akaita zvekupondwa pamashopusi pamunyuki. Okay. Alright. Saka ngatichitarisei isisu asara wacho uyu akaroorwa. Hongu akaroorwa ndoni murume ane vana vairi. Okay. Akaroorwa mama wachiri wapenyu. Akaroorwa mama vachiri vapenyu. Mama vakarodza vega mwana pasina anga aripo. Kana isusu tatisipo hatina kudaidzwa, takatadza kuirana kuburidza kwekuti mukoma taitaura kuti mukoma kana mati muda kurodza mwana tsvagai baba vemwana. Asi kuti mukomawo anga ari magetsi. Hey. Akakwanisa kurodza mwana wake ega. Zvese akaita ega. Saka kutotaura kutoti mari dzeumai nedzeubaba dzakatobviswa ipapo. Isu hatizive nekuti hatisipo. Ndo dambudziko rinenge riri kuzonetsa nhasi uno kudai kuti dai anga asina kuzorora mukoma, dai kuonawo kuti zvona zvaakaita zvakaipa. Kana tizoti mukwasha akabvisirwa mari aizi hatizive kana kuti vaipanana mari. Asi ndiri kurangarira zvangu pane rimwe zuva takanosvika pamba ipapo tikasvikana pakaungana vanhu zvichinzi mukwasha aunza mari. Mari dzakarinyatsigona kudzinzwisisa. Paitaurwa zvekunzi hanzi aunza 1 million. Isusu hatina kupinda mumba imomo, takabva tagara edu panze nomumukoma. Zvakanzi 1 million. Saka pa 1 million hatizoti yanga iri mari, asi isi takazopiwa $5 $5. Ndopatatenda tichitoti mukoma anoda mari. Pa 1 million yabviswa pangabviswa here kupiwa 5. Amen, munhu anenge aine mwana wake rega aite zvaanoda. Hatizoti 1 million yanga iri yei kana kuti vakapiwa chi. Amen. Iye nemwana wake vanoziyana kuti mukwasha akabvisa chii. Okay. Hey. Saka pakaoma. Alright. Saka ngatichitarisei izvozvizvi. Imimi ndimasara saamai. Shwiro yenyu ndiye kuti mwana anga achizivawo dzinza rake. Ndiri kurangara pane pamataura kuti wana mbuya ndimbuya wakatuma, ndibaba wakatumwa nani kuti waiva tore wana. Ndimbuya amai vakabereka baba. Amai vakabereka baba watakutsvagawa. Ndizvo. Ndo vakatuma mwana wavo mukomana Rafumo. Kuti enda unopiwa vana vauye kuno. Tachinja nzvimbo yekugara. Asi isusu hatinambobvunzwa kuti nzvimbo yekugara ndeipi. Nzvimbo yekugara takazoinzwa mushure mekunge taenda kwaishanda Potsiga kunafa ukoni. Kwatakanoonana neshamwari yake. Shamwari yake ndo yakatitaura kuti Potsiga akamboenda kumusha kwaNyakabawo. Aiti musha wani kwaNyakabawo. Kwa Mutoko. Saka aenda akati ndaswana vanhu vakatama. Asi vanhu vakatamira kuona store. Saka isusu takazosumuka nemwana etienda kuona store. Kuenda kwatakaita pfungwa yekuti ndofunga dzimba dzokuti techingoti tikasvika pano tobvunza toendapo tobvunza. Hatina kuziva kuti minda mirefu. Saka tine kwatakasvika tikaendeswawo kwatakakwira mudhudhudhu tichienda kune vainzi ndekwaPotsiga vachinzi ndihedmaster pane chimwe chikoro, handisi kurangarira zvangu. Tasvika tikaona iye akatirayira zvakare pane chimwe chikoro nokuti vanhu vekwatsiga vai vakawanda. Tasvika ikoko takaona ticha iyeye. Ticha yakagona kufonera zvikoro zvese zviri maMutoko imomo kukona story ikoko. Achibvunza kuti mune vana vekwatsiga here, mune vana vekwatsiga here.
asi havana kuwanika. Patakadzoka tasvika pacorner store takati akubatsirwa nevarume vemudhudhudhu vakati ngatiendei kune vave makombi, kune vamwe vatinoziva vekwatsiga vane mutupo mumwe chete iwowo. Saka takanovaona vakataura kuti vanhu vamuri kutsvaga vekwatsiga vekwaira Soko vakawanda. Saka taifonera vanhu ivavo ndomwe takakwanisa kutaura nevanhu 4 vese vaiti havazive munhu iyeye. Tiriwo kwaSoko, tiriwo kwaSoko, asi zvatiriwo kwaSoko vanhu ivava hativazive. Asi munhu watakakwanisa kuwana ndiye musikana anoshanda panyadhiri anonzi Nyasha, anoti ane munhu akamutaura kuti Potsiga anomuziva. Ndiye akazomuperekedza kunosvika pamba ipapo, akasvikuwana vanhu vanga varipo. Vakataura vanhu vanga varipo vanzi vaiti baba mukuru. Iye akabvunza kuti Potsiga tiri kumutsvagira nhau yevana vake. Saka vaye vakataura kuti zvaida kuti bamukuru vacho dai varivo vega vanotsanangudza kuti vana ava ndakamboita mukadzi. Asi atinoziva ndechekuti vanogara kuHarare, pavanogara hatipazivi. Phone number dzavo kana vakauya pana Harare kana vakasiya nhamba mukazotumidze nhamba iyi haichaita. Asi pana Sawira wava aripo. Sawira iyeye uyu ndiye asiri kuoneka. Kubva ndomunganzi papo pakataurwa nhau yaSawira anazomboonekwa. Sawira wacho futi ndiye ainzi ndiye wamaigona kutaura naye kuti muwane Potsiga. Saka musikana uyu ndichitaura naye anoti hanzi Sawira handichatombomuoni kana anzi handichamuwana. Alright. Saka Potsiga uyu kubva muchigarisana kana kubva achiroora sisi wenyu mimi, hamuna kumboshanyirana kana kumbondoona vabereki wacho kuti waigara kupi kana kuti chinamboitika izvo? Hapana. Moziva zvevanhu vanongoita zvewawawawa izvi muonera ndochita zvisina kurongeka. Zvakaita chisungu yacho hatiri vadiki. Asi taiziva nechekuti mukoma daingoti zveshe akauya aimboenda kumusha. Akaenda kumusha akadzoka zvonzi naiwe muri kupikwa mazano mamusiri kuoneka. Zvonzi ana ndaenda kumusha kwemurume wangu kwanyakaba uko. Ndozvataingonzwa. Saka uyu paakazotaura kuti varunzi tasvika pamusha kwaNyamhara, ndakangobatanidzwa kuti nditi pamunhu ndokwakatamirwa here hameno. Sezvo Ravhumo paakambouya akataura iye nhau yekuti daizotora vana takatama kwatakanga tiri. Saka ndakangobva kuti pamunhu ndokwaNyamhara kwacho here hameno. Saka zvinoita kuti dambudziko riripo nderekuti Potsiga ndiye anoda kuonekwa kuti azogona kutaurira hama dzake kuti ndakamboita vana. Asi zvinhu zvinongondinetsawo hangu kuti vanhu vari pamusha ipo vaibhoratidza kuziva kuti bamukuru ava vanonzi vane vana here. Ipapo panondinetsa. Pamwe panondinetsa ndichiti ndingida kunozvitodzera kuti chinenge chokwadi ndepekuti hazvingagoni kuti ava vari pamusha vataura kuti bamukuru vanonzi Potsiga. Pobva pataurwa zvakare kuti Ravhumo Tsiga munin'ina wavo. Saka ndinopfungwe kuti vana vamwe chete asi ari kudiwa kuonekwa ndiPotsiga kuti azogona kutaurira ava vari pamusha kuti ndakaita mukadzi ane vana. Mumwe aiziva kuti mukoma akaita vana ndiLavhumo, munin'ina waPotsiga ainzi Lavhumo Tsiga. Zvokuti ndiye isusu wataiziva. Nokuti pavaigarisana ipapo ndiye aiuya Lavhumo Tsiga iyeye. Ndiye wega wataizivawo, tisingazozivawo zvekumusha. Saka Lavhumo Tsiga uyu enga ine munin'ina wake ainzi Potsiga. Lavhumo mukoma wake ainzi Potsiga. Lavhumo munin'ina womukoma ndo wainzi Potsiga. Saka muridzi wevana apa ndiani apa? NdiPotsiga. Saka ava vari pamusha havana kuramba kuti bamukuru Potsiga anga aine mukadzi. Vakataura navo kuti zviri kuda kuti ivo vataure nokuti bamukuru vanoita vakadzi vachiramba. Saka zvakaita kubatana kwokuti neshamwari yavo inonzi Chabata ndakamubvunza kuti Potsiga zvaakarambana naEdna Tom muina yepano akamboita mukadzi here, akamboita mhuri here? Zvikanzi aingoita zvemagirlfriends achisiya zvaarambana naEdna Tom haana kuzomboita mukadzi wakaita imba naye. Ndezvekungodanana vachingoenda.
All right. Hongu. Ya. Aiwa ndokukunzwai. Saka musikana uyu asara uyu. Izvozvi panyaya iyi ari kuitorawo sei yekuti anga achizivawo dzinza rake? Makambomutaurirawo here kuti ndo zvatiri kuita kuti ukwanise kungochiziva kuna baba wako? Hongu. Ndakatoti pese ndaitomboita zvekungofamba uchibvunza mapostori chichichi. Ndichishaya kuti ndotangira pa mapostori mamaimbofambawo waiti chii? Waiti wapenyu here kana wanzi wapenyu? Ende vapenyu. Inini wacho kuti ndoti vapenyu. Ngei muri kudaro? Mukunamata kwandakaita nekutsanya ndakazoratidza hope zvekunzi aripo zvake. Atoripo zvake. Murume ikadzokoro rakaira. Saka indine chokwadi chekuti hezvo munhu wemupenyu. Zvekuti kufa asi kuti chandoziva ndechekuti munhu wewe haasi munhu wekunyazoti munhu wewe chibenzi kunyangoti atiri vadiki zvedu vanga vari bamukuru vedu asi waiona ubenzi wekuti ameno vanhu vanoti kuzhangandira. Zvokuti nyangwe kana sezvo handioni kuri mainini kana kuti mungoti mukaonana vanogona kutanga kungotamba wakutogirepwa ita sekundisiyei kana uri mukadzi wamuti zvezvechibenzi ubenzi hwakanyanya. Ubenzi hwakanyanya. Aiwa, tinotenda. Saka uyu musikana uyu akasvika kumba kwacho achibvunza mazita akandopindirana? Mazita akapindirana. Paul naLove More akapindirana. Chakasiyana chii? Pane zvakazondopesana here? Chanopesana ndechekuti vari pamusha havasi kugona kuzoitinza kuti bamukuru akamboita mukadzi. Ndopari kunopesana zvichireva kuti paakuda kuti iye wachona muridzi womwana ari ega anotaura. Pari kuti pamwe pandataura kuti nditi kubva ubenzi hunenge hwakanyanya nekuti iwo wazoita mukadzi uku nevana ungashaya here wanzwa kuti mozani ndakaita mukadzi uku nevana. Aiwa hapana, nekuti vari pamusha vanongoti bamukuru vaita vana vanoita vakadzi vachisiyana navo. Saka zvamunotaura kuti muti mimi kune mwana ari kuzonzi hatisi kuramba asi hatigone kuti tibvumirane nazvo muridzi asina kutaura. Zvichireva kuti Love More Tsiga akawanika ndiye anohwitinisa kuti vana ava vana vemukoma unoti vana ava aivaziya. Saka Love More Tsiga ndiye ari kunzi akaenda kuMozambique 2012. Afone haana kudzoka. Uyowo nyasha kana daakagona kuti ndogona here kuwana ndiri mukadzi waLove More anomuzviona. Saka iye haana kuita upfungwa nazvo akatenga kuti nguti anzida tongofarwa kuti po arunzi anouya pano Love More wacho. Saka nyaya yatodzeka ndopamusha pemwana. Love More adaiwanika anogona kuta kuti mukoma anga ine mukadzi kuEpworth noti ndiye aivashanyira. Ndiye aivashanyira. Aiwa, tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka imimi panewo here zvakunetsa zvekuti muite kuti musikana uyu anga achiziva dzinza rake? Pane zviri kunetsa here kana kuti samaiwo wakasara muri kuda kungoti mwana anga achizivawo baba wake? Zviri kunetsa zvinenge zviri pazvona asi ndingati inini shuviro yangu yakanyanya ndeyekuti mwana azive vabereki vake. Mwana azive paakabva. Nokuti nhasi uno haana paari kunzi ndo paakabva. Kana nekuti kana akaita purobhuremu inini anga nditaura asi handina chandogona kumubatsira nekuti ndiri mai. Zvinoda vedzinza rake. Ndopanenge paine nyaya. Aiwa, tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. So thank you very much. Tinoimba kuti kana kuine vamwe vanokwanisa kunge vachiziva Love More Tsiga na Paul Tsiga. Paul ndo baba wacho. Love More ndiye muning'ina. Vanogona kutiudzawo kuti vanhu ivavo vari kuwanika here kana kuti zvakamira sei. Saka muno muHarare vaishanda? Muno muHarare vaishanda. Apa vakapedza vachinzi vangu vari pagofu vazoenda pane pamwe payadhi ndopazvazonzi vaenda mapurazi ekugoromonzi.
Okay. Saka inini ndakaenda kuGoromonzi police station ndikasvika ndikataura nyaya yangu semataurwa ndaitwa neshamwari yavo inonzi Yuji. Ndokubva ndavatsanangura vavandibatsira vavatora bhuku vavatarisa kubva pana 2014 havana munhu wavakaona. Okay. Anonzi akashaika Paul Tsiga, vakaonekwa zita rainzi Mike Tsiga. Asi mapurisa akatozonditi munoziva gogo munogona kunge muchitonetsekana zviri kuti munhu muri kuti akafa munhu yaari mupenyu. Vanhu vanoita zvetudorodoro ava vanonetsa. Ndikabva ndati mirai ndifone kuna Yuji, nyamba dzacho ndinadzo. Ndimbobvunza Yuji kuti Yuji wewe wakazombodzwa kuti chii, unoziva here zita rababa vaPaul? Nokuti ndo zvimwe zvataibvunzwa patakaenda kuona story. Tichimuziva zvemumaruzeva aitibvunza kuti iyo zvanzi muri kuti vekwaTsiga chichi baba vake Paul vaenzani. Taisaziva. Tiri kungoziva Love More chete. Zvando zvimwe zvaigona kukubatsirai kuti dai maiziva kuti baba vaPaul vaenzani. Saka ndiri kumapurisa ikoko ndafona ndikanzi hapana zvandakazombonzwa. Ndikati asi muchitamba mese naPaul Tsiga amaitaurana here kuti baba wako anonzani? Zvikanzi musanetsekana, mirai nditsvage ndokufonyerai. Ndikati aiwa Yuji ndotudoro twenyu twamunonwa anoona kupenga unowana kupi zita rababa wako Tsiga. Zvikanzi aiwa unowana ndorwana ndokufonyerai mai manje. Ndikati unotaura nemi ndiwakati kuti Paul Tsiga akafewo. Paul Tsiga haana kumbofa. Ndiri kuno kuGoromonzi kumapurisa. Mapurisa aibva akutoseka zvanzi ani ndiri kukutaurirai vanhu vetudoro ava vanonetsa. Muri kutsvagiswa munhu izvozvi izvi pamari kutojabula izvozvi zvachifara musingazvizivi. Saka chimwe chaindinetsa ndechekuti mapurisa akazonditi imimi itai zvekuti muende kumarondera kumoshari, kana mashaya muenda kuParinyatwa. Hazvina kunyatsodzemesisa pfungwa dzangu. Ndobva ndaita funge kuti nditsvage mumapurazi emunana Goromonzi. Kutsvaga kwacho ndakatadza kuti ndotangira papi, ndinofamba ndichienda handina kana purazi wanya randoziva. Zvanzi Paul ainzi ari mapurazi eGoromonzi. Ndo zvakataurwa naye Yuji wacho naye achinzi anzi akafira mapurazi eGoromonzi. Asi Paul haana kufa, Paul mupenyu. Iye Yuji wacho ndiye ngeri shamwari yacho. Makambomubvunza kuti wakazvinzwa nani kuti akafa? Anzi ndakaudzwa naStanley, ndiye akataura kuti Paul akafa. Saka inini ndakazovarambira kuti Paul haana kufa nekuda kwokuti imimi muri kutaura kuti Paul akafa aidaidzirwa nemapurisa ekuGoromonzi kuredhiyo kuti uyai mutore hama yenyu. Ndikati Paul kana akafa rini? Zvikanzi Paul ndiye akatanga kufa mwana wakasati afa. Ndopa ndakaramba nokuti ndakati inini kana Paul da akafa uyu mwana wake da akataura kuti baba vari kunzaita sei wafa. Saka iwe mwana wake ngachitaurwa ndeupi? Itawanda uyu akapondwa anga achiri mupenyu. Oraitwa mai wenyu uyo maigara naye kunoko. Hanzvadzi yaSuzeni. Saka ndopa ndakamuti ndozvikuratidza kuti uri kunyepa Yuji. Kana wachiti ngini baba vake ndo akatanga kufa. Tawanda ari mupenyu, Tawanda akatofa achitoziva kuti baba wake vafa. Ndikati uri kunyepa. Vanhu vai vanogara vakadhakwa netudoro kuti unyatsobata musoro nyaya hapana. Vana muti Stanley wacho ari kupinda kumuona, hanzi Stanley akafa kare kare. Kusaka Stanley akafa kare kare, Stanley ndakakudza kuti Paul Tsiga akafa. Zvikanzi handisi mukuona kuti hazvisi kupindirana. Uyo ari kuti akafa kare kare ndiye akamuudza futi. Saka zviri kubatana pari. Saka unongoona kuti ndezvetudoro zvekudhakwa nehwawa zvinenge zviita sei zvichitaurwa zvinenge zvichitaurika. Alright. Saka imimi mama makazvitarisa imimi kuri kuti nyaya yedu inofanira kutangira papi kuti tinyatse kukwanisa kunge tichinzwa rizere pamusoro paPaul Tsiga. Tingakwanise kunge tichinyatsa kutangira papi? Ndakambobatwa nepfungwa yekuti mumapurazi seizvo zvinonzi kumapurazi kunana Goromonzi mboza yavanhu vanoita zvekudhakwa vakagara mumapurazi vanogara panzvimbo. Ipfungwa yangu yandangamufunga kuti zviri kunzi kumapurazi eGoromonzi. Saka ende vana Paul vakawanda. Pane mumwe akazondifonera akati muri kutsvaga Paul Tsiga. Pandakabva kuZBC muri kutsvaga Paul Tsiga.
Potsiga torai bhuku nepenzani munyore pandanyora zvakanzi ndokwaari ikoko munokwira bhazi. Ndikati ibhazi ripi ramunditaurira? Zvakanzi ndiri kuBotswana. Ndati namba hangu ndatora asi hadzisi kaindi dzokunzi dzinoenda kuBotswana hazviti. Pamwe upenyu unochinja mama. Aiwa kana ipapo upenyu kuchinja pananapo kana hazviti hadzisi kaindi dzekuti dzinoita kana upenyu hwakanaka. Aiwa ndinovaziya. Ndinovaziya nokuti pane mumwe akati mbotaura pafoni achindifonera akati muda Potsiga muri kumudii ende muri kuda nezvei. Ndikati sei wandibvunza kudaro mwanangu? Zvanzi munhu watiri kuda kukudzai asi munhu wekutamba naye. Tikataurira sei? Zvikanzi imbavha hombe sheshe. Ndikati handizivi, handingarambire munhu. Pamwe zvinogona kudaro akazoita mbavha nenhamo. Ndozvandakamupindura. Ndikati handisi kuramba anoita mbavha, inenge yambavha yechidhara. Ndikati inogona kuita mbavha nenhamo nokuti nhamo inokutuma zvakawanda. Saka iye munhu wachona ndiye akazosangana nanyasha. Nyasha wandiri kutaura uyo wamainge muchituma we. Ndiye akazomuperekedza pamusha. Anozwa zvokuti ndikakuisira audio munotonga achitotaura kuti uri kumudyera nezvipo nekuti unozoita kuti munhu apinde patsaona ukaita ngozi chichi. Saka iye mukomana ndiye akazoperekedza nyasha kunosvika pamusha. Saka nyaya iyi pamusha apa pari kunonetsera kuti ava havana umbo hwekuti bamukuru vanogara nevakadzi vakawanda vakaita mwana here. Asi wanotomuziva. Anzi anotouya pamusha asi Harare. Saka ivo anzi vaiti baba mukuru. Saka zvichireva kuti nyasha da akazobvunza uyu kuti ndimi mukadzi waLovemore here, haana kuzobvunza. Akangogona kutaura kuti Lovemore munin'ina waPotsiga asi akaenda kuMozambique. Saka zvekuti uyu iye Lovemore wedu kana Potsiga we mumhuri mavo menge musingazivi kuti wenguva wangani? Maingoziva iye mazira ndaizviita, manzwira ndaita. Ndichingonzwa vachitaura zvezvi iye mukoma wangu iyo ndakambonzwa aitaura, aitotsanangudzira iye Lovemore handezvechikare. Aitaura mazuva ehondo ayaya aitaura kuti firi yaita bamukuru John yatirwadza. Kuchekwa kuiswa mu50 kg vauya vari mu50 kg vakafa vachitaurira munin'ina wemurume. Handimuzviona. Saka kutaura kuti wenguva ine hama yavo futi yainzi John ndiye akaita musikana ainzi Mary hanzvadzisikana Mary Tsiga. Mary Tsiga. Saka pakashaya akanyatsoti kuna nyasha uisezve ari munhu wekutumwa nokuti nyasha ini kuti ndiziyani naye. Nyasha akatondifonera achiti ndanzwa paredhiyo muchiti mutsvagave kwaTsiga chichi. Ndikati ichokwadi mwanangu. Zvikanzi ndichakubatsira iwo inini vakoma kuburidza kwokuti vanhu kwaTsiga ndiri vamwe vanhu vandoziya asi izvozvi ndiri palive kumba kwedu kubhindura. Pachavhurwa zvikoro ndakudzokera kubasa ndopatakazotanga nyaya iyi adzokera kubasa. Saka alright. Saka kufunga kwenyu muri kuti enga asisina imwe mhuri here? Nekuti shamwari yake vachabata nayo ichi vakataura kuti po haana mbobvira aita mukadzi mumba asi vekungofara navo vachingoenda vekungofara navo vachingoenda. Nokuti ndakambobvunza achabata ndikati ko girlfriend yamuti yaidanana naPotsiga imi mamizi here? Ndive vanhu vachingofamba handina ruzivo naye. Ndakati ndine bvunge kuti ndaida kuti ndiende ndotaura naye dai vakanga vachimuziya. Ndakabvunza kuti ndiri mukudanana kwenyu hamunomboenda here kumusha mukudanana kwenyu? Aikuti ichi nanzi hapana. Asi zvekuti mukadzi kana mhuri mufungi kuti wakamboita mhuri. Aiwa hapana. Kana iye vachabata vakataura kuti hapana asi vekufara navo. Saka pfungai munongofungira kuti mumapurazi ipo panotaurwa naWeGuromonzi. Hamino vamwe baba vakambondifonerawo vemadzibaba
ivo vachitaura kuti Potsiga haana kufa. Ndaida kuti ngovanzwa ndavabvunza ndikati munhu watiri kubvunza uyu madzibaba ndibatsire haana kufa here? Asi munhu yemupenya ari kutofamba. Saka toita sei kuti timuone? Inauya vakazotaura neni hazvina kunyazondijekera. Pakapauta zvanzi pane chivanhu chiripo, panoda kukumbirirwa. Kukumbirira chii? Yanzi kukumbirira madzinza. Kana zvadaro zvakuzondirema handichazvinzwisisa ini. Ndikukumbirira madzinza ndoziva kuti ndokumbirira dzinza rachona ripi. Muri kutoona zviri kunetsa sezvizvi. Ndobva ndatongosiyana navo. Saka patakazongono program yenyu pataiona zvachipo, mwoyo wangu wakabva nditi Mwari mazvita, ava ndo vachandibatsira. Ava ndo vachandibatsira, ndo zvakaipa pamwoyo pangu. Ichokwadi. Nekuti nyaya yachipo yange yakaoma. Yange isiri nyore. Yange yakaoma. Yange isiri nyore. Alright, aiwa tinotenda tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe vari kutinzwa. Saka ine ndaifunga dzimwe pfungwa kuti dai zvinge zvaibvira pakasvika musikana uyu pari kunzi apa ndo kwa Mutoko. Waigona kutipawo imwe information here naye? Alright, kuburikidza kwokuti iye ndiye akanosvika pamusha. Iye nyasha iyi. Saka ipo pamusha pacho pakasvika nyasha ipapo. Hama dzacho tikanyatsa kudzibvunza zvakanaka, waigona kutipa imwe information here nani kuti kana vachimuziva kuti zvakamira sei, ariko here uye zvakafamba sei, akazomboita mumwe mukadzi here zvakadii? Hapana, zvemukadzi hapana. Okay. Nekuti zvinongodzeka. Asi chimwe chandakaona kana munhu ukagara ungori rombe, zvokunzi vanoita vakadzi vachingosiya, ini ndotenderana nazvo kuburikidza kuti shamwari dzacho handi dzakatsinhira. Chabata akadaro, Yuji akadaro, handi munozviona. Saka ivava vanhu vakanga vari pamusha, dai Nyasha akanyatsogara navo pasi, paigona kubuda zvimwe zvinhu. Zvinongotose mutumwa wanenge atumwawo. Haana zvakawanda zvaakazonyanyozitaura. Exactly. Anoti anoshanda paNyadire. Kuri kwa Mutoko iko? Kwa Mutoko. Nyadire handiti Mutoko. Nzvimbo dzekwa Mutoko handizonyatsodziziva zvangu. Asi paNyadire pane chikoro ka? Pachikoro? Nokuti anoti ndimemo. Tinogona kuzombovabata tozombonzwawo kuti zvakamira sei, tichishandawo nevamwe vanhu vanogona kunge vaine information vachitibatsira kuti tinokwanisa here kusvika zvichida pamwe kutaura kwatiri kutoita. Pamwe pane umwe futi akaitiswa wana. Zvinogona kudaro pamwe patori neumwe futi akaitiswa wana kana wairi watatu. Nokuti inini ndakati ndine pfunge kuti dai taiwana achinzi ane munhu wakaitisa vana zvaiita zvakanaka, mwana aigona kupaona hama dzake. Ndizvozvo. Ani muzvona. Saka zvonzi hapana. Aiwa, hazvina mhosva. Tinombozama kumbofambira tomboona kuti zvakamira sei. Dai zvaikwanisika iko kwacho kwakasvika iwo watete wedawa, taigona kumbopasvika futi tombonzwawo kuti vanotipawo information yakaita sei, vanomuziva here kana kuti zvakamira sei. Kana pachinge paine vanomuzivawo vanogona kutipa information. Wachainzi anomuziva kandiye Gadri wakarayirwa kubva kumusha kuti mukaona Gadri uyu ndopaanosvikirapo ipapa pachidzokera. Zvino iye Nyasha akabata anzi Gadri yandazomuona futi. Hame zvafamba sei? Akuva nzvenga. Asi mimi makazvitarisa imimi iye Potsiga uyu panguva iyo yokusvika pari zvino izvo anofanira kunge kana kuti ari muupenyu anofanira kunge akura ari zera ripi? Makore anenge akurazve. Pamwe tingati zvekuma60-70. 60-70 years. Asi munhu mudiki. Watoo munhu mukuru chaiye. Aiwa munhu mukuru. Okay. Anganzi mwana mudiki. Kuti mukuru wangu inini anga ari wa 57. 1957. Okay.
kuzoziya wepo wachizoita mati wakaita wana wanga nina wakaita wana 2 78 newa 82 78 newa 82 okay alright aiwa tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka ameno kana paine zvimwe zvamuri kufungidzira kuti pane imwe information yamasiya inogona kutibatsira hapana hapo chandongokumbira ndechikuti ndibatsirewo kuti ndiwane baba vemwana wangu vavone hama dzake kuti mwana asununguke pakugara chokwadi mwana asununguke pakugara aziviwo hama dzake sure nokuti izvozvo hama dzake tonguti vana vaviri vavainawo nemurume wake chete wangu alright mama aiwa tinotenda maita basa. Right, muri yeZimbabwe ndofunga nyaya mainzwa ndonyaya tinayo nhasi Nhoroondo mainzwa yataurwa namama wengwari kuti tikakwanisa kuwanawo Potsiga mwana anokwanisa kuziva mhuri yake, anokwanisa kuziva dzinza rake. Saka kana muchinge muriko munoziva mhuri yekwaTsiga munokwanisa kutibatsirawo kuti tokwanisa kufamba sei kuti tinge tichisvika ipapo tinzwewo Nhoroondo. Wamwe vanoti vanowaziva, vamwe vanoti havawazive, izvozvo hazvina dambudziko. Asi kana muchinge kuinawo vanoziva mhuri yekwaTsiga, tinokumbirisa kuti mwana anodawo kuziva dzinza rake. Hapana chakamboshata, munhu anogona kuita mwana wobva atoenda, asi mwana akangozivawo dzinza rake kuti hakuna bamukuru, hakuna baba, hakuna zvakamira so izvozvo zvakakosha. Kunyange baba wasisipo, asi dzinza rakakosha kuti uyu ndiye ndo dzinza redu. Saka izvozvi zvisenemi vari kushandisa wakatoreswa zvitupa nani? Zvitupa anga akatoreswa nesenemi kwanasekuru. Okay. Saka nekuzorora nekuchata akusenzesa senemi yekumurume. Alright. Yakusenzesa. Alright. Aiwa tinotenda mama. Right, muri yeZimbabwe tibatsireiwo. So makasununguka here mimi kuti TCF tifone number dzenyu panapa? Dzenyu mimi. Aiwa dzenyu mimi. Wanodawo kukubatai namba dzenyu dzinoti chii? 07873919992. Nzokorodza ifuti. 07873919992. Wanoda kukubataiwo, wanokubatai. Vanenge vachida kubatawo mama, munogona kuvabatawo muchivaudzawo kuti zvakamira sei, vanogona futi kutibata. Wanoda kutibata isisu, tibatei panhamba dzedu idzodzo 0773178338 kana pane dzimwe dzacho 0774145202. Munokwanisa kutibata ipapo zvakare muchitiudzawo kuti zvakamira sei, mwana azive dzinza rake. So thank you very much, tinokutendai nekuramba muchitsigira chirongwa chedu misi nenguva. Kunao wakasunungukawo zvavo kutibata kuti tinge tichifambira nyaya dzavo, sunungukai. Zvakare tinokurudzira kune vanhu vari kutsvaga hama dzavo kuti platform inoi rambai muchiifollowa, zvichida munogona kusangana nehama yenyu iri kutokutsvagaiwo. Saka tinogona kusangana tese tiri kutsvagana pano paplatform yedu. Saka tinokukurudzirai kuti rambai muchiifollowa misi nenguva. Unogona kusangana nehama yako yauri kutsvaga, kana uchida kutsvagawo hama yako, uya pano tibatsirane tichienda kumberi. So thank you very much. Saka iko zvino tichatanga kufambirawo nyaya mama iyoyi tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Kana kuri kwamutoko kwacho kuchisvikwa, tinokwanisa kunge tichisvika ikoko kusvika tabudawo nechatinobuda nacho. Kana takundikana, kubva takundikana, haisi mhosva. Zvatiri kuita tiri kuzama shuviro nemwoyo yedu, tinenge tichidawo kuti umwe neumwe enge achizivawo dzinza rake. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Ngatisanganei muzvikamu zvinotevera. Mazvita.